Kwazivai hama dzangu, uno wava musi weSvondo, musi wokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Amen. Svondo rakapera ndakaparidza pamusoro pekuti kana muchigadzirira svondo munoite chiiko. Ndakanzwa vamwe vokomboreina vachiti ha tinogotanga svondo pachishanu seiko. Ndakati gadzirirai, kune mazuva matatu ekugadzirira kuti muve nehutsvene pamunenge muchipinda pasvondo yenyu. Hatingonzi tinopinda sezvatakungoita mazuva ano kuti kukereke yangova tsika yekungoti tinongoendawo kukereke todzoka tobuda toenda. Muri kupedza nguva dzenyu muchiita izvozvo nekuti kana muchienda kukereke, ndiri kutaura chinhu ichi, kana muchienda kukereke muri kuenda kunosangana ne naMwari. Mazuva ekugadzirira matatu. Hazvidi kuti ungoenda kukereke chete. Kereke ndianiko? Kereke ndiwe. Naizvozvo paunoti uri kuenda kukereke papa, ita kuti ndiri kunosangana nedzimwe kereke. Kereke dzinenge dzine malevels adzo dzaunenge uchisangana nadzo idzodzo ehutsvene nekururama. Dzimwe dzinenge dzisina kutomborurama zvachose. Kereke haizi imba yamunopindira iyaya. Imi ndimi kereke dzacho. Ndimi temberi dzemweya mutsvene. Naizvozvo haungati tine kereke kwete. Iwe uri wega. Uri pachako ndiwe unofanirwa kunge uri mutsvene pamberi paMwari. Naizvozvo kana uchiti ndinopinda Sunday, uri kukoshesa zuva reSunday sedzvene. Harizi zuva rekupinda. Varungu vakakufurirai, vakakunyeperai, vakadzimaidza pfungwa dzenyu kuti musabate chokwadi. Vakauya vachitaura kuti kereke inopindwa paSunday, kwete. Kana muimi muchiti Ishe wedu akamuka, ndochikonzero chekuti tipinde paSunday. Hachizi checonvenience, ndicho chikonzero chekuti tipinde paSunday. Naizvozvo imi hamungasangana naJesu wakamuka ari mutsvene mukabatira paari kusara kwokunge imi muri vatsvenewo. Ndokuti mudye pamwe chete naye, mugare pamwe chete naye. Asi chikuru chinotisvitsa pachinhu ichi, paSunday, ishoko raMwari. Tinofanirwa kutotanga kupinda mariri kuchivira nyangwe zuva richiripo pamusi weFriday. Zvinei kuti uri kubasa, uri kuchikoro, unofanirwa kunge uchitoziva kuti ah, zvandinoita zvakaipa ndakugurana nazvo. Ndakuzvitsaura kubva pane chi pane zvakaipa zvinoitwa navanhu. Ndinoziva vamwe wenyu muchine mweya wounzenza. Munenge muchiri kuda kuenda kumabhawa kumbonofara neshamwari muchimwa doro muchiita sei. Asi kana muchiti muri vatendi vaIshe wedu Jesu Kristu hamungaite izvozvo neChishanu. Satani wakatozvigadzira kuti Chishanu ichocho anga achikubvisai pana Mwari nokukuitisai zvinhu izvozvo. Hoza Friday husatani huya hwokuti takumboenda kubhawa kumbonofara navamwe tomuka takadhakwa zvedu musi weSaturday tichiita hunzenza hwedu hwose hwatinoita nezuva reSaturday tichiita shopping tichiita sei kwete kwete dai paitonzi zororai pasabata racho mogopinda muSunday muri pai patsvene asi ndopamakutowana mukana panguva dzakatarwa naMwari kunge muchigadzirira kunosangana naIshe uri Jesu Kristu makutowana mukana wokuita zvose zvakaipa zvamunoda saka munozvisarudzira moga kwamuri kuda kuenda nekuti hamusi kuzopona hamusi kuzopinda mudenga nokupinda paSunday asi munopona nokupinda kudenga nokusangana naIshe wedu Jesu Kristu muri vatsvene nguva dzose. Pane zvimwe zvinhu zvingakutadzisei pavhiki kubva musi weMonday pane zvimwe zvinhu zvingakukonesei asi kana makusvika paChishanu makuzvitsaura kubva pane zvinhu zvose izvozvo. Nhasi uno tiri kutarira chidyo sezvo tanga tichingotarisa zvinhu zvekudya izvi tichingotarisa nyaya dzechingwa nonga tatone ma2 maweekend tichitarisa nyaya dzechingwa nemvura dzeupenyu. Naizvozvo zvatiri kungotarisa zvokudya nokunwa, tichatarisa chidyo chaIshe pai pana VaKorinde vokutanga chapter 11 kubva pavhesi ani? I think kubva pavhesi 9 no kubva pavhesi 17 kusvika kukupera kwechapter iyoyo. Asi ndisati ndatanga kuverenga, ndoda kumbotaurawo pamusoro pekudada kwenyu. Kudada kwenyu kwakashata. Munokudada kumwe kusingaite pamberi paJehovha. Endai paPisarema 125 tozopedzisira nekuverenga Pisarema 130. Ndoda kuti muinzwisise mugoidzidza kana maenda kumba. Zvanzi vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZiyoni risingazunungutswe. Amen. Asi rimire nokusingaperi. Amen. Sokupoteredzwa kweJerusarema namakomo, saizvozvo Jehovha unopoteredza vanhu vake kubva panguva ino kusvikira pakusingaperi. Nokuti tsvimbo youshe yezvakaipa haingagari panhaka yavakarurama. Amen. Muri kuzvinzwa kai? Tsvimbo yeushe yavakaipa haingagari panhaka yavakaita sei? Vakarurama. Tsvimbo yeushe ndiyo iri kukubatai paFriday muchiita Hoza Friday, muchiita zvose zvamunoda kuita musingazvipire kuti muve nei neutsvene nenguva yekusangana nani naMwari. Imi makuti ndinoda kuita masabata. Zvakanaka chaizvo kuti makaita mose vanhu muchichengeta sabata, asi hamuchengetere vanhu ka, munochengetera Mwari. Imi muri kuchengetera Sabata chii? Jesu. Muri kuti tarirai, Jesu tazorora pane zvinhu zvose zvakaipa. Tazvitsaura kubva pane zvinhu zvakaipa. Torindira imi, tomirira imi. Ndopisarema 130 130 yandiri kutaura. Torindira imi, tomirira imi. Kumuka kwenyu, pakumuka kwenyu timukewo nemi tiri vatsvene. Mutizadze neutsvene. Mutizadze nemvura dzeupenyu, mutizadze nemweya. Kuti musaite sei? Musazununguke. Gomo rinomirira ichi ndakataura pamusoro pemirayiro. Ndikati gomo rinomirira mirayiro. Naizvozvo kubatira pashoko raMwari kuti musaite sei? Musazununguke. Pamunozosvika pasande, mweya unenge uri pedyo, mweya unenge uri mamuri. Musabatwe netsvimbo youshe yaSatani yokuti mufaranuke muchiita zvamunoda zvenyu zvose zvamunoda pamisi yechi yeFriday musi we weSaturday iwo ari mazuva ekuzvinatsa kuti mugosangana naIshe wedu Jesu Kristu. Handire mberi nekuverenga tongotangira patapedzisira ipapo. Nokuti tsvimbo yeushe yezvakaipa haingagari panhaka yavakarurama, kuti vakarurama varege kutambanudzira maoko avo kune zvakaipa. Amen. Muri kutambanudzira maoko enyu kune zvakaipa musi wei? Musi weFriday neSaturday. Jehovha itirai vakanaka zvakanaka. Matobva pane vakanaka. Muri kuzvinzwa? Kana muchiita zvamunoda. Navane mwoyo yakaita sei? Yakarurama. Asi kana vari vanhu vanotsaukira kunzira dzavo dzakaminama, amen. Hamusi kutsaukira kunzira dzenyu dzakaminama here? PaFriday napaSaturday. Zvichida muchitoenda kukereke makatodhakwa zvenyu. Zvichida muchitoenda kukereke munhuwi weupombwe hwenyu hwamunenge maita ipapo huchiri pamuri. Vhesi 5 ndoiri kuti asi kana vari vanhu vanotsaukira kunzira dzavo dzakaminama, Jehovha uchavaparadza pamwe chete navaiti vezvakaipa. Israeri ngaave nerugare. Zvikanzi imi muchaparadzwa imi muri kuti tiri vaMwari asi muchaparadzwa. Nokuti panguva yekuzvinatsa muri kutsaukira kune zvinhu zvakaipa. Handei pavhesi, handei pana Pisarema 130. Ndakadanidzira kwamuri Jehovha ndiri makadzika. Ishe inzwai inzwi rangu. Nzeve dzenyu ngadziteerere inzwi rokukumbira kwangu. Dai imi Jehovha mairangarira zvisakarurama, ndianiko wairamba amire Ishe? Asi kukanganwira kuriko kwamuri, kuti vanhu vakutyei. Ndinorindira Jehovha, mweya wangu unorindira, ndinotarira shoko rake. Amen. Rindirai Ishe Jesu Kristu. Tarirai shoko raMwari kubva pai pachishanu. Musazvikudze. Rangarirai kuti ndimi muri kuenda kuna Mwari muchida kuregererwa. Zvino Mwari zvaari kuzviti zvitangei mazvinatsa musati masvika kwandiri, kuregererwa kungavepo here kana muchisvika makadhakwa, muchiri kunhuwa upombwe hwenyu namazuva okunatswa? Handika kunatswa kunoreva kuti zvose zvakaipa zvabva. Zvino muri kutoenda pamberi paMwari muchikumbira kuregererwa. Imi muchiri kunhuwa upombwe. Imi muchiri kunhuwa doro remafaro enyu eFriday neSaturday. Muri vanhu vakatapwa nani? NaSatani. Tsvimbo yake yeushe ichiri kukutongai. Verse 6, Pisarema 130. Mweya wangu unorindira Ishe, kupfuura varindi vanorindira rungwanani. Zvirokwazvo kupfuura varindi vanorindira rungwanani. Imi Israeri, tarirai kuna Jehovha, nokuti kuna Jehovha kune ngoni, uye kwaari kunokudzikinurwa kukuru. Iye uchadzikinura Israeri pane zvisakarurama zvake zvose. Amen. Kana muchienda kuna Mwari, hamusi kungotarira kungonoregererwa chete. Muri kutarirawo kudzikinurwa. Kudzikinurwa ndokuita sei? Kubviswa pane zvakaipa. Hakusi kunzi kana mabviswa pane zvakaipa hamuchatadzi nekuti pane kumwe kutadza kunogara kungoripo kunotipa mhosva pamberi pai paMwari. Nyangwe tichifunga kuti taita zvakanakisa nguva dzose dzokurarama kwedu, mhosva haibvi patiri. Pane kumwe kukanganisa kunongogara kuripo tichinzi tine mhosva isu tisingazive kuti tine mhosva. Zvino imi hamuna basa nengoni dzaMwari. Muri kuona kuzvidza kwamunenge muchiita ngoni dzaMwari. Kunzi Mwari ari kuda kukuitirai nyasha, imi moti ngoni dzacho hatidzide. Tinoda kuita Hoza Friday, tinoda kufaranuka zvatinoda tisati taenda kukereke pamaSunday. Inguva shoma shoma yamangozvipa kuzvinatsa pavhiki roga roga. Friday, Saturday, Sunday. Yekungoti mungogara muri pedyo naMwari. Nyangwe navaya vakaroorana, inguva yekuti mungozvipa kuti hamusi kuita bonde. Rangarirai kuti chinhu chamakazvitorera moga kuti tinoda kunamata pamusi weSunday. Hapana akambokumanikidzai, hapana akakubatirai demo. Asi makazvisarudzira makati isu pamuka Ishe wedu Jesu Kristu ndipo pane makomborero akawanda, ndipo pane maropafadzo akawanda, ndipo pane hutsvene. Tinoda kuuya kuzobatana naye tichifara pamwe chete naye. Tinofadzwa nezvitsvene zvinobva kuna Mwari, ndizvo zvinotigutisa. Imi makuenda ipapo pane tsvina, munoona kuti muri kuzvidza ngoni, dzisingori ngoni dzekuti muregererwe, asi dziri ngoni dzekuti chii muite sei mugutswe namwari muite ukama namwari muve pamwe namwari muyananisa muve makayanana namwari muri kuzviramba zvose izvozvo muri kutuka mwari savadani takanga tapedza here Tarirai kudzikinurwa ingoni dzaMwari. Tarirai kuregererwa zvivi ingoni dzaMwari. Naizvozvo Mwari paanokukokerai kwamuri pazuva rakamuka Ishe wedu Jesu Kristu achiti huyai mutore ngoni, musazvidze zvamuri kuitirwa naMwari. Rugare muna Jehovha Pisarema 131 Zvanzi Jehovha, mwoyo wangu hauzvikudzi, meso angu haana manyawi, handine hanya nezvinhu zvikurukuru kana nezvinhu zvinondikurira. Amen. Asi inzwaiwo nezvamuri kuita imimi. Zvinhu zvamuri kuita hanya nazvo kuti haa Friday haingatongopfuure tisina kumbozvifadza miviri yedu. Ndisina kutombozvifadza ndichinosangana navamwe. Wakudza ani shamwari dzako? Wakudza bhawa. Wakudza Satani. Kutoti Satani ndinoda kuita sei? Ndinoda kupfugamira pamberi pake. Wakudza mweya yakaipa namadhimoni nezvose zvinenge zvichiitika kunzvimbo dzamunenge muchisangana paFriday napaSaturday. PaFriday napaSaturday panze pekuti vanhu vange vachinatswa, vanhu vanotonyanyotadza paFriday napaSaturday. Mune hanya nezvinhu zvisingabatsiri, mune hanya nezvinhu zvisingape upenyu. Vhesi 2 Zvirokwazvo ndakavaraidza mweya wangu. nokuunyaradza somwana wakarumurwa uri pana mai vake. Ndozvamakaita here? Takambotaura pamusoro pekurumirwa kurumurwa musi weSabata tichitaura pamusoro paIsaya 28 tichiti rumurwai imi ponai musangoramba muchingodzokera kukereke muchingoti tiri vatadzi tiri vatadzi tinouya Sunday mamboswera muchidhakwa zvenyu musina hanya nekuponeswa kwacho musina hanya nengoni dzacho. Dzidzai shoko raMwari. Ndozvatanzwa mupisarema rapedzisira kuverengwa apa 130 kuti munozvirovedzera pashoko raMwari muchitsvaga chi mweya waMwari muchitsvaga kururama nekuti ndokudzidza kwatinoita ka shoko rinenge richidzidzisa kuti tibve pane chimwe chinhu tichiita chimwe chinhu. Ivai savana vakarumurwa nokuti nyangwe achiona zamu ramai vake haatwasanudze ruoko rwake kuti abate zamu iro. Anongoti ha dai kari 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 chi kari kwa kangu dai kari kari kangu ndizvo here ndiri kubuda zvakanaka zvikanzi dai kari kari kangu aka ndingadai ndaita sei ndaisa muromo wangu pazamu ramai vangu ndakweva nemiwo pamunoona vanenge vachiita zvemabhawa vanenge vasiya hongu mungangoti haiwa makare edu aya takambozviita izvo asi zvino zvatakarumurwa tatarira panani pana Jehovha tatarira pane kuda kwake nokumufadza. Zvikanzi chiiko nemuimbi vhesi 3 yaPisarema 131 Imi Israeri, tarirai kuna Jehovha kubva panguva ino kusvikira pakusingaperi. Amen. Tarirai kuna Jehovha makarumurwa imi, makabviswa pane zvakaipa zvenyu, makaiswa muupenyu. Hama vadiwa, ndiri kutaura izvi as a preamble, as, as an introduction, ndongoti as um, ndiri kutaura zvinhu izvi takanangana nechidzidzo chatichaita chei chechidyo chaIshe. Asi pari zvino mangwanani ano Ndinoti haiwa muve nezuva rakanaka resvondo. Mwari akuropafadze akukomborere mupinde svondo dzenyu dzakanaka muchirangarira zvose izvi zvandataura nokukudzidzisai kuti muite sevanhu vanoda Mwari, vanoda ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu, vasingazvidze ropa raIshe wedu Jesu Kristu. Vanoda kuponeswa. Vanhu vakaita sei? Vakadzikinurwa. Mwari ngaadurure mafaro pazuva rino reSunday, adurure hutsvene hwake kwamuri, mugare naye. Chisarai.